yakwanazve nguva iya chakachaya nhasi uno tiri mumusha weChitungwiza. Tiri kukurukura nemachembere. Ndakanganisa tigedzai tikukwaziseka pachivanhu. Makadi mitupo yese kaziwai. Nhasi uno tiri mumusha weChitungwiza tine machembere. Hanzi paita chembere dzemvura pano. Ndoda kuti vazvizise kuti ivo ndivo ani uyezve ndeapi matambudziko avanokubatsirai nawo. Senguva dzese muri yeZimbabwe musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Remember, Drumas Media taking you to another level. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Kazwai muchembere. Makadi. Tiri nani isu? Makadi bobviwa. Aiwa, ndiwo uno wemtoa kuti kumwe kunyoro kumwe kwakaoma. Rapachene. Sangana yenyu nemuri yeZimbabwe. Aiwa makadi muri yeZimbabwe. Aiwa kandi ndinoitwa kambuya soko. Ndigere munyika yeChitungwiza. Ndigere kubatsira matambudziko ose amunoda andinokwanisa neandisingakwanisi. Regai ndikutaurire ose andinokwanisa. Kutanga ndinoitwa mukuru wemaziva. Ndinorarama ndiri kumaziva. Chembere yeziva iri pano. Vane kiyi yekumaziva ndinayo. Ndigere kutaura ndinorapa zvakasiyana siyana. Chekutanga chandinokutanga kurapa, ndigere kurapa vanorwara nenjere, vanobatikana nezvirwere zvembereko. Chechitatu chandinokwanisa kurapa, ndinorapa vabirwa mudzimba, vari kuita matambudziko ekubirwa mudzimba nevamwe vaita matambudziko akasiyana siyana. Ndinorapa herpes, zvirwere zvepabonde, zvirwere zvakasiyana siyana, kensa, zvirwere zvemusana inobata, nekubatsira vanoda upfumi kuti vapfume. Ndinokwanisa kukuitira kuti mupfume. Ndozvinhu zvandinobatsirana nazvo. Nekukuyambutsai kunyanya kumaziva. Ndini chembere yemaziva. Ndinogara ndiri mumvura. Ndakaenda handidzoki kana ndaenda kumvura. Ndinonokubatsira ndiri pasi pemvura. Nekurapa vanorwara njere, kunyanya vane njere, wekuti munhu wakaberekwa usingarware njere. Ndinotanga kukurapa nekuti wakaberekwa njere dzichishanda. Asika ndinotanga kakukurapa njere dzotanga kudzokedzana panzvimbo. Muri kundinzwa vateereri? Muri kuzvinzwa zviri kutaurwa namuchembere. Pane nhau yandanzwa hanzi ndine kiyi yechiyambwe. Ndiye kumaziva kukinura kaupfumika. Ndinayo. Aiwa ndakaipiwa kane vekumaziva. Kunzi vanoda veve vanoti tinoda kuromba. Ndinayo kakiyi yacho. Vanotsvaga urombwa huchii, huyai kuna gogosoko, ndikuitirei madhina, mutambo wemadhina, ndikuvhurirei chakanaka, mugobata chakanaka. Ipapo mataura nyaya inogona kuvhundutsa vanhu vakawandisa. Kuromba. Vamwe vanoti vakanzwa nyaya yekunzi ningaromba chando chinopinda mumwiri. Zvavanotaura kuti vanhu varomba handiti. Inini handirombese zvekurombesa zvinoita vamwe kuti vakapiwa chikona mangwana chichapfuma choneta mudzimba. Handirombese ndichidaro handiti. Ndosaka ndati ndine kiyi yekumaziva nekuti ndinayo, ndoyo ndoteererwa nevanhu vese nenyika dzese. Kiyi yacho ndinayo yekumaziva. Muri yeZimbabwe ingade kuziva zvakare kuti kana chinzi paita chembere dzemvura zvinomborevei? Chii chaizvo chatutaura nezvacho? Kuti chembere dzemvura tiri vanhu vanorarama tiri mumvura upenyu hwedu. Tingori mumvura mararamiro atinoita. Takaita mutambo wedu unonoperera kumvura. Chinonzi mutambo wemaziva. Tiri chembere dzeziva dzinotaura nevekumaziva. Vanhu vakambotorwa nemvura vakaenda pasi pemvura vozodzoswa. Tisu vanhu vacho isusu. Tisu tinonzi chembere dzemvura. Ndiwo anonzi manjuzu. Tisu manjuzu acho. Muri yeZimbabwe tiri ipapoka. Ndoda kukuzisai kuti tine zvakawanda zvatakaona tisati tataura nambuya soko. Saka pari zvino regai timbonwira mvura tichiona vhidhiyo iri kuitika ambuya vari mumvura. Manjuzu paChitungwiza.
Hongu mawaona ka vari mumvura. Toda kunzwa kuti Muchembere tizivisei chiko chiri kuitika mumvura. Tiri kuona maapples ari kukandwa, tiri kuona doro zvakasiyana siyana. Chii chiri kuitika apa? Tiri kupfupira ndokunonzi kupfupira madziva. Kana tichikanda iwo zvizvi hatigoni kuenda kumadziva tisina kamabhisiketsi maswiti. Tunofadza kaivo vasikana vekumvura ndo vatinoenda kunovapawoka zviswitsi, zvibhisiketsi, zvimaeporo vachidyoka vekumvura. Ndokunonzi kupfupira madziva. Ndo madyira vanoita. Vanodawo hwechirungu watinovapa vachiisa mumvura. Vanodawo ivo unonzi green valley ndo yatinovapawo kuti vamwove pasi. Vaonawo chekuti vamwe vekumadziva. Ndo vatinopawo magreen valley nemaswitsi kuti vadye. Vanodawo zvinodaka, vani zvisina basa vanoda kudya zvakanaka. Ndosaka tichivapawo zvinodaka kuti vadyewo zvinodaka. Mazvinzwa kaamuri yeZimbabwe. Asi zvakare chandiri kuda kuti tinyanye kunzwisisa kubva kuna Muchembere ndechekuti munozvaka tapinda pamwedzi wechivanhu. November akutokwana, anotanga musi wa15 kana ndisingakanganise. Saka toda kuti semaziro amunoita muri Zimbabwe matare mazhinji anenge akavhara 15 November kusvika kuma 15 October kusvika ku15 November. Ndo panenge pane mwedzi wechivanhu ipapo. Vamwe vanozovhura kuma 20, vamwe vanovhura kuma 15 November. Asi mwedzi wechivanhu unotanga October unoyu. Zvichireva kuti kubatsirwa kwedu vanhu panguva iyi kunenge kwakamira. Saka ndizvo here Muchembere muri kumisa matare here November? Ini ndandivise matare nekuti ndiri mukuru wemaziva. Ndopototaura kuti ndo pandenge ndakutsvagwa nevanhu vamwe vanovhara matare. Ndandikwanise kuvhara matare nekuti ndiri wekumaziva. Vedziva havagoni kuvhara dare nekuti tiri vazungu, tiri varungu, hatigoni kuvhara matare. Aha, imwezve mataura imimi nhau yechirwere mati herpes. Tinorapa herpes. Nevanhu vanenge vasungwa vave vari mujeri. Ndinoenda ndinomutsipika naiyo kayechirungu kaya ndinoti green valley. Ndoitonoparamaka. Ndonomutsipikira kuti abude muchitoroko. Ipapo zvakare mutaura ndapafarira asi ndine mubvunzo. Kana muchiti munoburitsa munhu mujeri, tiri kutaura kuti asati apiwa mutongo here? Nekuti munhu kanzi 12 years munozokwanisa kumuburitsa here? Ndinomubuditsa, ndinomudza rekuita asati asvika pamusuwo. Ndine nhumbi dzake dzandinowacha dziri kuno hadzidadikwi nemapegisi. Ndine muitiro wandinoita. Ndine imwe yandakaita marimwe zuro chairo yekuti munhu ndakangwere kana ndasvikirwa pano ndakatakurwa ndakanoita
achidzi ngaavharirwa haada kuvharirwa ndikutoroibata nemusi wechina ndoyandiri kuendera iyoyo. Munoyamura vane mhosva chete here kana kuti nasina ari kutongerwa mhosva dzisiri dzake? Vese ndinobatsira neari kutongerwa mhosva dzisiri dzake ndinobatsira zvese ndobudza dare rake kwariri kuenda nako nekwari kubva. Ipapo manje ndopari kundipa mubvunzo munhu auraya obva anzi 20 years mujeri mobva mamuburitsa ndinomuti atongerwe bhero ari kunze ndorandinoita kutopiwa bhero ari kunze richitongwa nyaya yake ari kunze kototi wemboenda muchitorongo. Mubvunzo wangu uri pakuti munoburitsa munhu ane mhosva here muroda? Aiwa unenge wauraya uyu gaidi handibuditsi ndinoda vakuwa nenyaya dzenge dzakanaka kwetoti vanouraya kuuraya kutadzi kana wauraya unoenda hako ende unenge wauraya shuwa. Tichidzika-dzika zvakare nawo hombe yandobatwa nayo nevazukuru ndeyekuti vazhinji vavo varutizwa nevarume, vazhinji vavo varutizwa nemadzimai. Munopabatsira here apa? Ndo pari kutotidetsa vazhinji vakawandira kuvatare kwangu vakadzi nekuti ndiri kuita kuti varume vavo vadzoke. Ndine gate randinaro rinodzi rebikiro ndinokubika unodzokera kumba kwako kana uri murume watiza mukadzi kana uri mukadzi watiza murume ndinokubika unodzokera kumba kwako. Muri kuzvinzwa ka mhuri yeZimbabwe asi tiri ipapo zvakare pamatambudziko emudzimba. Varume vazhinji vari kuchema kuti ambuya esi takuita sejongwe kungoti zvatopera apa mudzimai asati agutswa. Haiwaka ndora ndobatsira daro mushonga wacho ndinawo vatakaitira izvezvi vari kutenda havasi kukwanisa wakabva kunze kwenyika uko ndakavaitira izvezvi vari kungoti mbuya ndodzokera futi ndodzoka ndoita ndakati tanga wapedzisa kana ndakakupa ndora ndobatsira kungoti gare gare vakadzi vanoda kugutswa saka ndinokuita zvekuti mukadzi ugute. Ipapo zvakare panobva patisvitsa munhau yembereko. Mati munobatsira. Tingati zvinotora nguva yakadini kuti vanhu vabatsirike? Tingati zvichibva mukuitika nguva diki-diki vanhu atobata pamuiri here kana kuti zvinhu zvinogona iprocess? Zvinoda kubirwa ini ndinowanza kupa mwaka 3 ndichikugadzira uri kundinzwa muzukuru ndokusunga iwo kamutambo wati ndokusunga ndokuisa inonzi jimbiri kuti ndomutambo ndoisa wembereko ndokupa mishonga yandinokupa ndoda kuti ndotendeudza zvibereko chibereko chakatenderera nemwana kutanga kwangu handiuchiki vana vakadzi ndouchika vana rume ndovandinouchika ndovanotanga kuuya kana munhu ndamuuchika handimuuchike vasikana vanotanga kuuya vakomana ndovanouya. Mambotaurawo zvakare pane nhau yembavha. Nhau yembavha yanetsa vanhu vari kubirwa. Kana munhu akabirwa akauya kwamuri pangatore nguva yakadini kuti zvinhu zvinge zvadzoka? Ndinoedza kuerenga mwaka 3 ndakaenda pabiwa pacho ndine hoko dzangu dzandiroverovera ndiripo panzvimbo ipapo wobata munhu wako akubira womuwana ndinokupa mwaka 3 kuti uwane munhu akubira zvinhu zvako zvidzoke. Ndanzwa muchiti mwaka 3 mamboutaura futi. Mwaka handizive mwedzi here kana kuti makore? Mwedzi ndoyandinopa vangu vanotara mwedzi 3 vekumatare nekuti nyangwe ndikakuitira dare rako safuko ndakuitira nhasi rapera ndiripo pakusungaidza ndienda mumatondo kunokumbirira nhau dzako idzodzo kuti vabatwe nekuchimbidzika vamwe havaite zvekuti makore vanoti mwaka 3. Muri Zimbabwe ndirovimba muri kutapirwa nechirongwa. Zvabva zvandiyeutidza zvakare mumwe muzukuru akandibata nezuro chaiche iye akatondituka ari kuSouth Africa akanditi isusu veDrumas Media kuti tipe nhamba dzevanobatsira tinobhadharisa sekuya kwataita kuno kumusha wechitungwiza patoshanda mafuta ipapapa. Izvo zvamurundana chitaura so pana akatobata mushini wekamera iyoyo anotodotwe kwake. Tine maeditors anodawo kuedita. Now munhu akandibvunza akati ko kana zvaramba munondidzosera mari yenyu here? Ndakabva ndabvunzawo zvakare kuti iwo ukaenda nemudzimai wako kuparire nyatwa kunobatsirwa mudzimai wako obva afa unobva waenda kuari dzechipatara kuti ndidzoserei mari here?
handisi kuti muno hamubudirire aiwa ndibatewo zvakanaka ndinzwisisei. Isusu mari dzatobhadharisa ndedzemacost, uyezve chinangwa chedu isusu ndechekuti vanokubatsirai vange vachikuyamurai. Isusu sevatori venhau zvatinongoita kukupakurirai kuti ava vati vanobatsira, tokusanganisai nevanobatsira sezvatiri kuita zuva ranhasi tina muchemberi. Asi kuti tizoburitsa munhu pachirongwa chino tinotanga tambonzwawo nevamwe vanhu kuti hongu vanogona. Asiwo zvakare nechinangwa chedu chekuti tinge tichibata, nekuti chandoda kukuzisai isusu hatisi maprofita, hatisi n'anga, hatisi masvikiro, hatizivi kuti uyu anogona here kana kuti haagone. Saka tinorilaya neinformation yatinopiwa nemi muri Zimbabwe kuti afamba wakadai so unozviziva here kuti ukaenda kuchipinge kuna nhinga anoita zvakati. Ndo semasvikiro ataitawo pano, tinoteera matestimony evanhu. Vamwe vacho kana ndisingakanganise munonzwa tichizokuva pamunotifonera paiva muchitoda nhamba dzasekuru nhingi. Isusu kana tikatonzwa kuti ava mbuya kana kuti sekuru zvavari kuita izvi zvina chokwadi, tinobva tatomisa kupa nhamba, totokuudzai kuti apa red light, musafambe makadaro. Naizvozvo chinangwa chedu hakusi kuti mubirwe, asi chinangwa chedu ndechekuti munge muchibatsirwa ramangwana. Who knows, pamwe muchawaya muchiti Drumas Media are taking us to another level. Ambuya, ipapo zvakare vazukuru vamwe vari kuchema hanzi atanzwa nekudyirwa dzimari. Isu Drumas Media topedzisira totukwa. Isusu zvatichaita kambuya, tichakupai vazukuru vanokwana kuita 5. Kana imimi muchibhadharisa $10 kuvazukuru ivava, mumbovaitira $5. Aiwa pakadaka. Kuitira kuti veruzhinji vatanga vaziva kuti zvechokwadi. Ichokwadi here kuti munobatsira. Ichokwadi. Naizvozvo vakagadzirirawo kuzopa matestimony pavhidhiyo muchitaura kuti hongu ndakabatsirwa nambuya nhingi, mobva mandibata izvozvi mongoti ndoda kuenda kumatestimony. Takutogadzira futi group reWhatsApp rematestimony. Kana takupai kuti ava ndo vanobatsira zvakati, tinoda kubva tanzwawo futi kune vamwe vanhu kuti vabatsirika here, vavharwa mari here, kuitira kuti tikupei chokwadi chezvinenge zvichiitika. Muchemberi tiri kuendera mberi nechirongwa. Ndiri kuona munenge muchiputa bute nguva dzese. Bute iri rinoyazoshanda chii muupenyu hwemunhu? Rinoshandiswa nemasvikiro chete here kana kuti chero munhu anokwanisa kunge achishandisa bute? Ndingati ndakanganisa futi, imimi muri n'anga, muri svikiro, muri mhondoro, muri chii? Ndiri kwese, ndiri mhondoro yemumvura, ndosaka ndorikweva. Nekuti ndinenge rinoshanda pandiri kana ndorikweva. Ndakasarikweva rinoturutsa matare, rinobvisa mhepo, muri kundinzwa. Ndosaka ndichigara ndorikweva. Kana ndabatwa ndinorikweva rese iri riri umbu zvandibata, ndinoripenza vanondiziva kana ndatanga matare, nekuti ndo rinoturutsa mhepo. So rinonyanya kubvunzisa Muchemberi. Ndiri kuona imimi jira ramakapfeka iri ramakamonera, tinoziva rakada kufanana nejira rinonzi reretso reredhi riya reushavi. Iri rakamira sei? Ndati uzuru randoreva kuti rakamira sei ndereushavi, asi kwatiri ndiri murudzi. Ini handipfeke tsvuku nekuti ndiri murudzi, ndosaka ndopfeka iro riri rebhuruu iri nekuti ndiri murudzi, ndiri wekubarawi, ndokura ndobva kumusha kwangu, ndosaka ndichipfeka micheka yebhuruu. Ndosaka zvakare mati mimi munobatsira mwedzi waNovemba. Kumalawi munokoshesa here mwedzi uyu? Kumalawi vanokoshesa here kana kuti? Ini handikwanisi kuti ndiubise nekuti dai pasina kutungamira vandataura vaye vekumadziva kuti ndo vakatungamira. Vekumadziva varungu, vazungu, havabvumidzwe kuvhara matare. Nemwaka waNovemba wacho ndo panenge ndakawandirwa nematare, nekuti handikwanise kuvhara nekuti ndiri muzungu, ndosaka ndisingavhare matare. Munosvitsa mudzimu here? Mudzimu ndo yandinosvitsa manje.
koko ndokubasa kwako manje kwekusvisa mudzimu. Vai vanotaura kuti hanzi wangu hautauri, wangu unotaura wauya kwandiri, nekuti ndokubasa kwako kwekuti mudzimu yenyu itaure. Hanzi ndokumunda kwangu ikoko kwekuti midzimu inge ichitaura. Tingade kuziva zvakare ambuya kuti ndiapi maprocesses tingati matanho amunotora kana munhu auya tanzwa mukutaura nhau yekudziva, uyezve rimwe remazuva makambondikoka kusango. Tingati ndezvipi zvinoitika pamastages aya akamira sei? Kune mitambo yatinoita kuti ndakauya nemwere dziri kudzudzika, kune vanoda kuvhimba, vane shame neuvhimi, tinoenda navo kumatoto, tinovabikira mutambo unonzi wemagocho, ndowandinonoitira musango. Hatinodya sadza nezviyo, tonomuitira mutambo. Mushure wekuti apfeka mucheka wake weuvhimi, tonokubikira mutambo wemagocho kumatoto, nekuti haudirwe kuti uitirwe mumba, unonoitirwa kusango mutambo weuvhimi. Ndosaka tichienda kumatoto. Aha. Ko ipapo ndo pandingade kunzwisisa zvakare, ndikunyanya kunangana nemwedzi wambudzi kuti imimi mati munoenda kunozviita zvokusango, asi ndisingazivi hausi mutemo wenyika here wekutoti November hakuna chivanhu chinoitwa. Ini kana uri mwedzi weuvhimi handibati. Veuvhimi ndinoshanda nevasikana chete, vekumvura, vekumaziva chete. Vavhimi havawanike pandiri chete, muri kundinzwa. Ndinoshanda nevasikana vanoshanda kumaziva, ndechitaura nevekumaziva chete. Veuvhimi ndinovhara, asi vane mashave ekumvura ndovanoshanda navo chete. Vasikana ndo vanenge vachishanda vekubvura chete. Ipapo zvakare vamwe vazukuru vari kuchema nenhau yekuti hanzi isusu tinoenda tichida kuti tinosvitswa mudzimu wedu ubude, asi vamwe vacho vari kuti tiri kutorerwa futi. Unenge waenda pane godo neshaji, wosvika wochiva chiri pane munhu woisa paari, muri kundinzwa. Asi endai tsvagai kune vanhu vasina godo neshaji, muri kundinzwa. Asi wakaenda pane godo neshaji akachiva chako anochitora zveshuwa chipo chako. Asi ine asanda negodo reshaji handirizivi kuti rinotorwa sei, rinoenda kupi. Ndinoita randakasesekedza, randakatumwa nekumaziva, ndona ndinokuitirai. Tichirimoka mhuri yeZimbabwe muchirongwa umo tiri kutaura nambuya Soko Chemberedze Mvura Manjuzu pachitungwiza. Zvinhu zvinotifadzawo zvakare isusu kune vese vanobatsira mukatishedza muchitiratidzawo sambuya Soko ningati takabatana nawo vachiita maprocesses avo akasiyana siyana mukuedza kubatsira vazukuru kuti zvinhu zvavo zvinge zvichifamba. Takaenda kumvura, takaenda kusango, pane nhau zvakare yavataura yeDhina. Nhaya mbuya, toda kunzwa paDhina chii chinenge chichiitika. Ndakaona takadya tikaneta, tikanwa tikaneta. Chii chinenge chichiitika panguva yeDhina, uyezve Dhina racho rinobatsirei kumuzukuru akaita seni? Unoona muzukuru kana ndotaura, kana ndinataura kuti ndakuda mutambo weDhina, ndauda kuvhurira zvakavhara, kana kuti ndoda kubuditsa mudzimu, uye wambotaura kuti uri kuramba kuita sei, kuturuka. Ndopatinoita mutambo weDhina. Vakanzwa dzorira zviguruguru, vamwe vanobva vabudirwa vosvikirwa panguva iwo mudzimu kana vachiramba kubuda. Dhina ndopototaura kuti tiri vekumaziva, ndorandonyanya kushanda daro iroro mutambo weDhina wekuvhurira vazukuru vai vanonyanya kukara pfuma. Ndinovhurira nekudya, nekushandisa mawaini, hwahwa. Kana ndapedza kudya, zvese zvichadyiwa ndinohorera, ndoenda nazvo kumaziva. Ndonokumbirira vekumaziva kuti aiwa kachizukuru chenyu ningichi chaita mutambo wacho chichiwedzerai pfuma, yachapadyiwa pai pawedzerwe. Ndosaka tichizopedzesera nekumaziva kana ndomuka kuseni ndoripepedza kumaziva. Ndinoimba mhuri yeZimbabwe tinonhonga zviviri kana zvitatu. Ambuya pane nhau zvakare yebasa, vazhinji vanotaura kuti inini ndiri kuCanada, ndaane makore akadai so ndiri kuno, hapana chiri kufamba. Vamwe vari kuchema zvakare nhau yemapepa, kuti mapepa awo haasi kuita. Divi iro riri munobatsira here? Ndinobatsira vazhinji vandakabatsira, vamwe vakatofonerwa izvezvi
vamwe vakatofonderwa mwanga asina mapepa ukaenda achiti mapepa ari kunetsa. Ndinokumbirira ndiri kuno pafoni pachiguruguru chake ndotaura vasekuru vobata chiguruguru ndakabudirwa ndomuudza kuti ita so ari nzvimbo yekwake pangava pabasa. Ndinomuudza zvaanoita pabasa pake ipapo kuti awane basa. Pane vaiti tinofonderwa kamwe chete asi ndine mabasa 5 asi iko zvino vakutofonderwa nakufonderwa hanzi mabasa acho kuchembera awandisa. Inhau dzinofadza idzo ndingati ndo zvinotapirira nzeve kunzwa. Hanzi izvoni mabasa munenge makutoita saruraude nzungu dzembeu kuti unoda ripi zvichienderana nekuti une mapepa acho here. Hanzi dzinonzwa hadzirime hachedo kunzwa. Kana paine tabata-batawo area yako yaunoto iyi ndo area yangu iyi. Chingoripo ndechekuti nhamba dzamuri kuona idzo ndo nhamba dzatinobatika nadzo. Nhamba dziri kubuda idzo hadzisi dzamuchembere, inhamba dzeDrumas Media. Makandinzwanika munotanga mabvisa makandinzwani tokusanganisai namuchembere ko chakaipa chii. Muri Zimbabwe tiri kuendera mberi nechirongwa. Pane imwe nhau zvakare yandogara ndichibatwa nevakawanda muchembere, nhau yezvikwambo. Vanhu vari kuromba, vanhu vari kutumira zvikwambo, vanhu vari kupedzana, muri dziri kuafektika. Ndakutaura nechirungu, dziri kuafektika. Vanasikana havasi kuroorwa, vakomana ari kuchembera haasi kuroora. Pana anenge abata-bata mumhuri. Munozvibatsira here izvi? Izvozvo ndinobatsira. Uchingosvika ndichikuona usati akushanda ndinokuudza kuti rirera wakabereka kumusana rechikwambo. Ndoda kuriturutsa rechikwambo. Iwo vati mbuya ndine chikwambo ndoti unacho. Mira uone chituri ngechitaura. Ndinochitaura. Ndinohaka chotaura. Ndokuudza nekumusha kwako nedhore kumusha kwako. Kana chike ndakabudirwa netsiriri ndapoterwa. Bepo ndo inenge yakutaura. Hatidi nenda kutaura. Ibepo inenge yakutaura. Ndoro ndotaura ndinoriaka. Ndotaura zvekumusha kwako nechikwambo chacho. Nekwachakaturwa kana muri ari mupenyu kwaukandochibata. Vamwe vakabata na baba. Vana vasingazive. Ndinorisanangura nekwarakabva nekwarakasvika. Nekuti kana ndapoterwa nepotera ari pandiri anotaura zvose. Muri kundinzwa? Chingava chikwambo dzurira. Muri kuzvinzwa kamuri eZimbabwe. Saka nyaya yezvikwambo mbuya vati vanozvikwanisa. Ambuya muzukuru mwakandibata ari kuzaka masvingo. Munoenda here ikoko kana kuti munozvibvisa muri kuno? Ndinoda kuenda ukoko kana atindouya. Kana kuchikwasika kuenda. Ndinoda kuti auye kana asingakwanise iye ngaauye. Nditaure naye ndichimuona apa. Ndimutaurire mhepo yake iwe inenge yakabereka. Ndoitaura mhepo yacho. Oibvuma kuti ndiwe here. Kana achinge auye. Kana vachida kundisimudza ndine masumudziro andinoita. Kuti ndiende kumusha kwake semafambiro andinoita. Ndine vanonditakura kubva pangu. Vanondipa mari yerusumudzo. Ndoienda ndonoita basa. Ndiri ukoko. Mhepo ndo dzandinoona. Ndohaka. Ndakwarohwa nezvikwambo yanaye panapa nekuti ndinochihaka ndochitaura chikwambo vaenda miromo parutivi. Ndinokwanisa kudzororedza pauri muromo wowarohwa nezvikwambo. Tichitura mafemo, regai timbokuratidzai zviri kuitika musango apo vanenge vachibatsira veruzhinji. Zviri kumberi neshure kwatiri kubva ndimi munotipa matare tichisesekedza basa sekureva kwenyu. Aiwa tinokumbira chakanaka. Nokuti yemi ndimi muri kumhepo chiitai basa tinotenda. Yabu uriudza uri kundinzwa. Nasi uri pabuda bato vandoripa uri kundinzwa. Totenda. Nasi garigeze neweti waro. Totenda. Garigeze neweti nasi uri kundinzwa. Kundinzwa. Totenda. Ndogeza nei? Neweti. Kumazvere zvakavire. Iwe, varachikana kurera vatsare vatsoke kuvatare vekwako. Ndatitora matuzvebwa uri kundinzwa. Nditsvagire tochirebwa. Wandinzwa? Duzvi. Ukundinzwa vauye kumatare vadzveka vatare. Ndikuda duzvi rebwa uri kundinzwa.
Otsvaka chibhodhoro chedovi rukudiswa. Ndikupa. Otora duzu rebwa rukudiswa. Ndapawo. Kana vasvika vauya nokasha vakuita zvinogara zvakadaro rukudiswa. Ndoda duzu rebwa roiswa muchigaba. Omuka zose tirabuda. Uri kuchukudza duzu rebwa riri mumvura urikudiswa. Masuva matatu. Achitaura. Otora duzu rebwa. Orizosera pakati pemaruva. Iza pakati pemaruva urikudiswa. Masuva makani? Matatu. Achidaidza hureriya kuti siyana nemurume wangu. Aiwa tetiri. Urikudiswa. Saka Alice waita zvimwe chete nemurora wake. Zvirembwa vese Zvirembwa. Ndakuda. Ndakuda rasika ndakuda duzi. Zvirembwa. Duzirembwa ndoro ndakuda. Kana vatora duzirembwa vachikucha kuseni vodzosera. Maderu vanokucha kairi. Makuseni kangani? Maderu Ovoviga. Marua. Chero muchikwera muna basa. Anchero muchikwere muchembere. Pakawanda chete. Wakuchukudza mchigaba chedo vikuchu. Tazopedza toita se. Mahure ngaivanhu. Kuchukudze. Tazopedza toita se after 3 days. Kana manzi kana. Tapedza after 3 days toita sei. Adeka babaratsana. Panzira zoparara. Nguvai. Nguva kuseni nguva chera usiku. Vonovhurira duzi rebwa. Vose vati pwata pabaratsano. Vachaita zita rehure pwata. Robva ravhurika. Usacheuke. Kune vakasubscribe kuDrumas Media, kazhinji kacho zvinoitika ndezvekuti panotanga kubuda chirongwa mamessages anobva auya kufoni kwenyu kuti Drumas Media ya live on air. Vanotipa macomments nguva iyoyo inenge ichibuda video. Anotanga wacho kuti bata hongu cape unogona kuzviwanira t-shirt chako chete kungoti fonera panhamba izoti ndini ndatanga, ukangonyora kuti ndini ndatanga kuona video watozviwanira t-shirt. Asi kana uri kumhiri kwemakungwa kana uri kunana South Africa kunze kweZimbabwe, chinenge chiripo ndechekuti kana uina hama iri mudhuze neHarare unoipa nhamba woti aiwa kaendai munonditorerawo hembe yangu, kana ikapfekwa nambuya vako kana nasekuru wako ndiwo wapfeka wavapfekedza kamidzimu yako inofara. Nemidzimu yeDrumas Media inobva yaita take you to another level. Hongu tichirimo muchirongwa apo tina mbuya soko. Chandingade kukuzivisai manje tichange tichiburitsa zvakare murume wavo. Hanzi zuya zvanana apa zvakawanana zvakare. Veseka vanobatsira. Toda kuti tizomboti kuna sekuru tingotaura nemashoko mashoma nawo tichinzwawo zvakare kuti vanozvifambisa sei. Timbodzokera kuna ambuya. Hapana here ambuya nguva yekuti munoti vazukuru vandiwandira pressure zvokuti vamwe munozopedza nguva hombe, nekuti vazukuru kunyanya vari kunze kwenyika vanoti muri kutora nguva kuvapindura mamessages. Handisi kuti imimi ndikutaura makamirira vana sekuru vese nana mbuya vese vanoshandira. Hanzi izvo zvinotora nguva kuti tizoita through kwavari. Tingati kuwanda kwebasa here kana kuti munenge maakuignore vazukuru venyu? Aiwa, kuwanda kwebasa rekuti vekudze vanoda nguva. Ende kana vatanga kufona vaoberere mari dzavo dzekufona. Anofona achiri kuvhudza one by one kuti mbuya patodii, nyangwe akakangana zvavamudza vanofona. Saka vanotoda moyo murefu uchitsanangudza navo. Wada nguva yekusarara sezvandinoita, andinorara na3 kunze kwakuedza. Papatinodaisa musoro unonzwa foni yorira. Vapei nguva yavo vekunze. Vovapa nguva yavo yekutaura zvavanoda. Pamunhu 1 une madzudzu anodetsa, mamwe anenge ari 5. Madzudzu ari kumudetsa ese ana kupindurwa newe. Saka chitozvipa nguva yako yekuti upindure, nguva yekurara chitomboisiya. Wotengaidzana nematare. Nguva yekurara woisa pasi. Nekuti ndora wakanaka. Vekwangu manje zvavanoita, ukaona kuti ndariramba vanorova idini. Ndozvavanoita vekwangu.
kana muchiti kurohwa muri kurevei? Ndinotorwariswa nekuti ndakateka izi nekuti kaadhada kuuya kakuna mbuya akauya akabhadhara muchembere mari yake ini totora toisa pamuromo vanondirova zvekuti muri kundinzwa havadi izvozvo vanotaura kuti ndakakubhadhara muchembere itai basa ukasaita basa vanotoita senge ndaravairwa vanosvikirwa vanoti nguva ivotaura nasekuru vasekuru vachiriteka izi iyo kawetsvimbo wangu ndopanomuka kuti aiwa mbuya vamuchitaura zvakati nezvakati ndopa vanotora chiguruguru changu vorekodha zvekudze votumira vazukuru vari kudze kunzi mbuya vabudirwa ndinoadza kubudirwa kunze kwezana 3 ndopa ndinotaura nevazukuru vese vekudze ndozvipa nguva vekuno vavototaura voti hanzi mbuya moshaida vamuna vekudze vemhiri asi vekuno vacho ndinovapawo nguvaka nekuti vari mudhuze vanowanika ko vasiri kuti kure vasiri mudhuze vodii saka tinozvipa nguva yekuti tochinjana novaroverawo matare kuna sekuru tochinjana nasekuru sekuru orowo matare. Sekuvimbisa kwandaita mhuri yeZimbabwe kuti ndinoda kuti ndimbokushedzirai sekuru, pane vamwe vaingotaura nasekuru panhare vasingazivi kuti sekuru vacho vakaita sei, ambuya vacho vakaita sei. Nhasi ndonguva yenyu yekuti munge muchisangana navo, munge muchivaona. Sekuru vacho varatidza kuti akamupana muombe. Kazai sekuru. Aiwa tiripo zvedu makadini mhuri yose yeZimbabwe. Sezvamukunzwa zvirongotaurwa naivo vainduru neshamba kakunzi sekuru kamupa nhasi, sekuru munhu mukuru. Semafonera munoita muchirespekta kuti aiwa sekuru iwe une 50 years, sekuru vachikuti naiwe John naiwe Melissa, nokuti basa riri patiri ndore vanhu vakuru, ndo zvinoita kuti tive vanhu vakuru. Aiwa kwakadini kwose kumatimana ose enyika kwamuri ikoko. Ndingade kuziva sekuru kuti imimi pakuwanana kwamakaita nambuya sekutaura kwavanga vachiita kuti vane manjuzu. Manjuzu anoitawo kuvarume here? Mune manjuzu here imimi? Ndizvo chaizvo ndosaka nemuona iyo cheni yandakapfeka manjuzu. Kuwanana kwatakaita sandikuti ndine ndakavasarudza, asi kureva kuti vari seri kwedu ndo vaingoswededzera kuti zviite. Saka ndambotaura zvinonzi zvoyanana pazvakawanana ka. Aiwa ipapo tinotenda nokuti ivo muchemberi wenyu muera soko, sekuru muera soko zvekare. Makuna ka. Makabvisa here mombe ichekawo kama? Aiwa izvozvo hazvina kutariswa maningi nokuti kurudzi sezvamanzwa muchemberi vachitaura kuti vanobva kunyika yeMalawi. Aiwa ine ndichibva zvangu mukati menyu muno muZimbabwe ka hapana chakaipa. Kumuri yandakatora muchemberi wenyu zvakangonzi aiwa tikugamuchirai muri vana sokuti vanokoshesa kuti mukwasha mwana, saka hazvina kukoshiswa maningi takatora kwakanaka chaiko. Zvechi zvakabhadhara zvedu makaroora hanzvadzi. Awa idedze budanga dzinonanzva. Muri kuzvinzwa ka mhuri yeZimbabwe, tirimo muchirongwa apo tiri kukusanganisai nhasi nasekuru Soko nambuya Soko. Sekuru, tingade kunzwa kubva kwamuri tisati tanzwa kuti imi munobatsira mune zvipi. Tinoda kuziva kuti pane here zvamunoeresa kana kuti tingati imimi panguva yamunobatsira vazukuru pane here zvamunoti izvi hatite, hatidye sadza nenyama here, ndezvipi zvatingati zviereswa zviripo? Orati chinhu chokutanga ndechokuti vagere kuita basa pamutumbu uno nevagere kuita basa pamutumba wamuchemberi. Mukuva wavo wokutanga patiri ndewokuti hativake imba kana tichibata matare evazukuru kuti mugone kuyambuka zvinhu zvenyu zvigone kuindika, uyezvewo kuti tinge tichipiwa matare kumaronda kubva kuA kusvikira kuZeti, zvose zvinenge zvadzudza pavazukuru kuru iyemi munenge muchipotera mukati medare. Saka hamusangani? Hatisangani. Saka zvinoreva here kuti nekuwanda kwakaita vazukuru vamwe hatichakupai, tingati pachinemba here apa? Aiwa imba iripo sezvandareva ndikati tikasanganiswa Soko naSoko kana kuine matara anouya hakuna anombofa akaita havi
kuna sekuru kana kuna mbuya, nekuti tose tobva tachikorwa vane nzira yavanotiratidza nayo kuti aiwa kune matara andoda kukutakudzai nekuti ndo basa ravo rekutaura nesu tiri kumakopi vachitiratidza kuchaiva muzukuru akadai zvose tonge tichizviziva nekuti tinorarama tiri mukati mematare tichipiwa nzira yomweya pakufamba kwayo. Aha. Imimi munobatsira mune zvipi naisekuru? Right, inini sekuru sezvamanzwa zvarehwa namuchemberi ndizvo zvandingati ndizvo zvimwezvo zvandinoita, asi zvikuru sei kwandiri muchemberi vane pavo pavanobata, inini ndopedzisa. Muchemberi vakatanga sekureva kuti muchemberi dare ndera muchemberi kutanga ndizvoka, inini ndiri mususukwidzi mubatsiri kuna muchemberi sekusangana kwatakaita muira soko nemuira soko vakaona zvakakodzera kuti vabudutse dare uko vobudutsa dare kunoko. Saka muchemberi wakatanga dare remunhu, inini ndonge ndichirondo kuti muchemberi pavanonogumira kuona inini ndakuoneswa futi newe kwangu kunosvika munhu aita se ayambuka tichiyambudza mwiri zvakanakisa. Asi zvikuru sei kunotsvaga pfuma sezvamanzwa muchemberi vachireva kuti vane kii yepfuma, inini chandakanakira yangu minamato inenge haina kunyanyorema sezvakaita yamuchemberi. Inini changu kungopedzisa neruereso kana ngokudza zvidiki kuti enda unodai so ndichitsinhira pane zvaunenge wataurwa namuchemberi, kana kuti muchemberi vachitsinhirawo pane zvandinenge ndatanga kuti munge muchiyambuka sezvamanzwa muchemberi vachireva kuti aiwa kunyange ngirozi mweya mutsvene dziripo patiri, inini yangu ngirozi iri padare raAbhurahama. Makutaura zvekuchichika sekuru? Aiwa ndizvozvo chaizvo. Muri kurevei munosanganisa chivanhu nechechi? Chivanhu nechechi hatisi kusanganisa chechi, asi tikusanganisa mudzimu nemweya mutsvene zvinofambirana pamwe chete. Mudzimu ndiwo unochenura mwere, wachenura mwere mweya mutsvene iwo musika vanhu wopedzisa kukomborera nekuti mudzimu unonge watendera wachenesa munhu pakutanga. Saka mune mudzimu nemweya mutsvene? Mudzimu nemweya mutsvene. Saka vekumachechi vanoda kubatsirwa pachikristu munokwanisa kuvabatsira musingatombobate mishonga? Vose vekumachechi kunyange ivo mafundisi enyu mukati medzikereke dzenyu vanotofona kuno vachiuya kuno munguva dzeusiku. Hakuna variko here toda kuuya vachiuya muchiwande vachiuya tichisimbisa kuti vagone kunoita mabasa avo zvakanaka, vagone kukuprofitai. Vamwe vanouya vachitsvaga masimba, isu tisitodziziva nzvimbo dzatakaratidzwa kuti vanoda masimba vanotsvaga ziso rekuti vange vachiona kana vari mukati medzikereke dzavo. Tinoenda navo papi tonovasimbisa ipapo nekuti vazhinji vanenge vadya miko yavo yengirozi dzavo mumakerekemo. Basa pasisina voya tarirai isu tovatai handei patinoenda munobata ipapo zvomobva mayambuka zvakanaka. Tiri ipapo sekuru, ndinonzwa ambuya mambotaura nyaya yekurombesa. Pane vazhinji kunyanya vari kuSouth Africa ndo vanoda kuromba here kana kuti South Africa ndo kune mari here handinzwise, asi kuna vamwe vanondifonera vachiti tinoda sandawana, tinoda zvakangosiyana. Munozvibatsira here area idzodzo? Right, sekureva kwamaita kuti vazhinji vanotsvaga kuromba ndizvo kune vanoti vanoda sandawana. Vanoda sandawana isusu chedu kuvatora toenda navo kwatinoenda navo vanopiwa sandawana yavo iko weitirwa zvavanoitirwa ndizvo. Isusuwo tozongomuudza masimbisirwa zvinongoitwa woita se oenda unoita pfuma dzake dzaanoda kuita. Asi akazvidyira muko nekuti muko wesandawana ukaudya zvakupedza rudzi. Apa tirege kuudza munhu chokwadi sezvachiri. Kana wanzi ufanire kuvata nemukadzasi wako ufanire kuvata nemukadzasi wako. Kana wanzi ufanire kudya sadza rakarara ufanire kudya sadza rakarara. Kana wanzi ufanire kubatwa maoko pakumhoresana ufanire kubatwa maoko pakumhoresana. Kana wanzi unopinda mumba mako nenhende shure make sure unopinda mumba mako nenhende shure wozotendekwa mukati memba. Imhiko dzakasiyana kune vanoda kuromba. Saka hapana here mhiko yekuti inogona kuti usarire nemukadzi wako? Aiwa, hakuna mhiko yakadaro inoti usarire nemukadzi wako. Mhiko dzose dzinotaura kuti usavati nemukadzi asiri wako. Saka ndopamati munhu katyora mhiko idzi ndopanogona kukuipira? Zvinhu zvogona kukuipira. Ndosaka nemuchiona kunyange kune vose vanoromba
chinozoparira kuti zvinhu zvitange kudya hama kana vana kana kudzudza mukati memusha inoudza kuti munhu anenge adya miko ndidzo dzinokosha nekuti pazvinoromba munhu anotokumbirirawo kumidzimu yake zvekare kuti midzimu yake igone kudayirana nazvo zvigone kuendeka. Asi kana adya miko dzake kureva kuti zvarambanawo nedzinza rake zvobva zvatanga makutanga kuona munhu panga pachimbogara kamuti kako wakutanga kuona yanyoka ragarwe chachino zvaakushupa. Asi imimi pachenyu munokurudzira kuromba here? Isusu pachedu hatikurudzire kuromba. Sezvamanzwa muchemberi vachitaura kuti tine maitiro atinoita ekuvhurira vanhu nemadhina. Waita dhina rako wokinurirwa nekiyi yekumadziva emanjuzu, nekuti manjuzu sezvamanzwa muchemberi vachitaura kuti manjuzu mangezi vechirungu kavazungu vokukinurira wopiwa mwako kunzi kubva mwako nowaita dhina ndakupa mwedzi inokwana kuita iyo kana mipfumbamwe kana kuti 12 zvinhu zvako zvichiendeka nekuendeka. Asi kana mwedzi iyo yakwana kureva kuti unofanira kuzodzokorodza zvakare wodzoka futi kuna muchemberi wokinurirwa woitirwa mutambo wako. Asi kune vamwe vane misoro yakaoma vanonetsa vachiti aiwa inini handidi izvozvo ndikutoda izvo zvechisandawana ndikutoda izvo zvechangu chaiko ndo vatinotora tovaendesa kwatinovaendesa. Saka takuda kunzwa kwamuri mese muri vaviri. Pakanaka. Mune here zuva ramunoti iri hatife takarikanganwa mubasa renu? Chii chakaitika rini zvaita sei ndobva maita sei? Zuva randinoti randisingafe nekakanganwa mukati mebasa redu ndingati ndiro zuva rakatanga kudzika basa richitanga kudzika pana ivo muchemberi. Sechinhu chaiva chitsva mukati matiri titori pakatiwo pekuita mutambo muchemberi vakatanga kufumura kuprofita vanhu vose vanga varipo vagofumura zvaiyera nezvaiyera kudzamara vepakutanga vache vavo vakati kuto paidzika basa kuna muchemberi nanhasi havadi kumuona muchemberi vakabva vamuvenga. Vaifumura nekuti vakafumurwa zvinoyera zvakadzika vakati aiwa uyo anga achititira hana kubvira ambotifumura kudaro imi mazotifumura sei mune manyemwe ekuti mune dzungu nebasa. Asi sezvamanzwa muchemberi vachitaura kuti basa ravo richiri rakachena uyezve havana godo ravo rinofumura. Ambuya munoenda kuchechi here? Ine handisi kuenda kuchechi idi. Ndaienda kuchechi pazvakatanga ndakaregedza. Maheduka? Kwandaenda manje ndandine chigaro kuchechi. Ndaibatawo ndiri kupastor Sophia ndiri kuchechi. Kuchi? Pastor Sophia. Okay. Yekuchengeta vafundisi. Ndaiona kuti mufundisi wadya here, mufundisi wadii. Pandakaona kuti zvareba ndakamboita muenzo wekuti ndandakaviga machira ndichienda. Svika mufundisi wakati wakasvika pandiri waitiza. Mufundisi akasvika pandiri waitiza. Nekuti ndiri kuchechi ndakada kuprofita chiprofita sachakaonekwa. Chekuti ndaiti munhu wakatenga mota baba ndibatire mazuva akati ndikati chechi ino ichavakwa nenguva wakati zvakaitika chechi yakavakwa muri kundinzwa. Ndadaro ndakaprofita vanhu mota nanhasi vanadzo mota idzodzo. Ndakada kuita sendinopega ndikapinda mukereke iri dhuu asika ndine chivanhu kokugara ndakonoudza vakuru vekereke kuti pano tikunabata hakwasi kuba tikubudirwa uko kuba tikubudirwa. Ndopandakaregedza kuenda kuchechi ndaona zvanyanya pandatanga kuita chivanhu changu naunasa uchitedzawo seshuwa ndadaigona kuti ndikandokweva bute ndopoenda kuchechi kwanga kusingadiwe izvozvo muri kuona. Muchechi boko dai haka ndaiti munhu akasvika ane dambudziko yangu anike ndaitaura kwayakabva kana ketsa kuti ndakuuraya ndini dingi ndikazokuroya kwakayamba pedzi ndaitanga kuchema muchechi umomo zvekunyadzisa zvokuti kana ndamboenda ndakapfeka gogo ndaidzoka gogo dzacho ndisisida ndaumburuka ndataura nevanhu kuchechi. Saka ndikaona kuti hazvibatsire kwangu kuenda kuchivanhu ndikuoneka kuchechi kwangu ndikati aiwa ini ndakuita chivanhu vamwe ndotosangana navo zveshuwa ndikati aiwa chokwadi makaregedza makaita henyu ndakataura ndikatenda ndikati ndoenda zvangu ndakunoita chivanhu zvaramba izvi. Sekuru
matimu mune ngirozi wongo uyezve mune chivanhu wongo muchiri kuenda kuchechi here? awa kuchechi handichaendi nekuti sezvamuri kuona sekuru nambuya takatangira kupostori taiveko asi basa tairiramba nekuti taitoona zvekupikisana nevakuru vemasowe tikabva ikoko tikapinda musinagoge sezvamanzwa muchemberi vachitaura tiine zvigaro imomo taitopikisana nemaprofets kumasinagoge nako achiti maprofets ndizvo taitopikisana navo kuti aiwa apa mari yesha so asi taisaziva chiri seri kwedu kuti ko chii chakwanira asi nguva yakwana kuti tiite basa tikatanga kuriita sezvamunongoziva zvichinzi you can't run away from your shadow. Nasuno basa tinaro asi tiri vanhu takatokurawo tichitozvishoro kuti onai vanoita zvemachira asi nhasi tisu tavakuruwo vemachira acho iyai. Matiudza zuva ramusingakanganwe asi tingati basa renyu rine madangers aripo here? Wongo madangers aripo akati kuti asi madangers aya anowanikwa mushure mokunge kana watadza kuyanana nemidzimu inoita basa patiri ukatadza kuyanana nayo kuigonera zvainoda kureva kuti kana ukange woita basa ichakuranga kana kuti ichakuregedzera sokuti uri kuenda kunobvisa chikwambo mukati memusha mune vanhu iyo haichakutungamirire inokuti nje wobva wanonzwa ndovaiva mazonzwanzi akazourwa nechikwambo akatungwa nechikwambo aenda achita kunobvisa chikwambo inhau yekuti 1 haidi kunyepera 2 haidi vanhu vakasviba inoda vanhu vakayera vanofamba mukati menzira mukanzi endai kuleft mukanzi endai kuright moenda kuright muchifamba nekutedza gwara ramuri kupiwa nevagere kuita basa pamuri nekuti vanoita basa sandinyama dzedu asi vari seri kwedu ndo vanoita basa isu chedu kususukidza vachitipa iwo matare apa itaiso. Muri vaviri kudaro mune here kambo kamunoti aka kana kakurohwa aka zvenyu zvinobva zvaita? Ya zvikuru sei kambo karipo asi kukoti sekuru ndo vasikagona havo kuimba mhino muchembere ndo vanogona kuimba sekuru havagone kuita se kuimba zvavo. Muri kundingwarira apa sekuru maziva kuti next stage kuimba saka mbuya timbiri hedu kambo kamunoti aka ndiko kambo kenyu kanosvitsa mudzimu wenyu zvenyu zvobva zvatanga kufaya. Kana tauya tiri vanhu vakuru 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 kana tauya tiri vanhu vakuru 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 kana tauya tiri vanhu vakuru tiri vanhu vakuru tiri vanhu vakuru kana tauya tiri vanhu vakuru tiri vanhu vakuru. Ngatigumire ipapo nekuti kana zvazotanga hatizozvikwanisi. Ndo zvatinoita kana chirongwa chonyanya kutapira tinenge tatosvika kwamvura yacheka makumbo. Ndinovimba chirongwa chanhasi chakufadzai, chirongwa chanhasi chakudzidzisai zvinhu zvakasiyana-siyana. Hanzi kana touya tiri vanhu vakuru, Drumas Media vanhu vakuru, musadherere. Regai ndimbotanga nekuseka zvangu. Don't forget to subscribe to Drumas Media and remember Drumas Media taking you to another level. Mondoro dzakutekaira. Ngatisangane zvakare mune zvimwe zvirongwa apo tichange tichikunzirai vanhu vakasiyana-siyana vanobatsira. Mwedzi uno watasvika uno ndewa November, tatopinda kamuna November, tasarwa nezvizuva zvishoma-shoma kuti uchitanga kuera. Naizvozvo kune avo vanoramba vachibatsira tichange tichikunzirai. Nguva ino ndo yatichanyanya kuwandira zvakare kune vedzisvondo nekuti havana mwedzi wakadaro. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba, tapirwai nezvimwe zvirongwa. From me, Andrew Neshamba, and the crew behind the scene, tinoti ngatibatanei mune zvimwe zvirongwa. And it's bye for now.